If I entered your business arena, ndambokutorera your business riri kutakura muCapetown. Chandakutadzirai chi? Why are you doing that? Mamuroverei Kith Kunhamo. Mamuroverei chi? Akutadzirei. Why tichisvika pastage yakadai? Kuvenga munhu to that stage, guys. I'm just an ordinary person. And tukani nemunhu inini. I don't fight with people. Ndiani mukambonzwanza netsana naye. But nenyaya kuti ndakangoti ndoda kubatsira baba waJudy. That is created, that enmity. It's okay. It's okay. They can do whatever they want. Thank you very much. Nemunhu wamarova, wamakuwadza. He sustained some internal injuries, and we just hope kuti acha recover from the injuries zawanika nadzo. Itongozviisa mumaoko maMwari, guys. Ndozvavafunga kuita. Kuti ndo chinangwa chavo. I hope where they are happy. So ndingotaura hangu kuti wakomana zvamaita zvakanaka. Inini handicharwa nemi, handipindure nemi, I'm not going to engage you. Inini hondo yangu icharwiwa naMwari. I'll put everything in the hands of God. Anditika, your plots ngakotinya hawo. Tinozvinzwisisa kuti ndo zvamuri kuronga. And the good thing is that you are known kuti ningi. Those who are watching the live, I'm just putting it on record so that one of the years you can also play this video. You never know. Unongochiti Capetown ndo kuri more dangerous. They may follow you again in Johannesburg. You don't know their intention. Anditika. Yeah. Anything chazongoitikawo, ndangokudza kuti ndapuwa ma-threats, and one of our managers was attacked at the funeral. Ndobva pa funeral, and then we were told for us to stay away from the funeral. Saka isusu takuti my services edu. Kana mai Judy vadzoka, we're still going to find a way of helping nevana kuti zvakamira sei. Anditika. Takungosiya zvakadaro. Vari kutitsigira Great Hope. Thank you very much. Ne rudo rwamunoita. Mangoiziva kuti hondo yandakurwa nayo yakaoma. Anditika. Tongoisa kuti mungotinamatirawo kuti Mwari andichengetewo, andiprotectewo, because handizive kuti plan B yawo yakamira sei. Nezvekunzi ndavatadzira. Nangu handizive hondo yawo yandakaita nawo. Saka ini ndawithdraw ma-services angu kubatsira vachingopedzawo basa rawo vega. Ndivo vanozvigona. Handisi kurwa nemi. Ndichangosiyo zvakadaro. May God bless you guys. I'm safe to save. Ndozvandinoita izvozvo.